Well done. Ah, gamu. Leza wili. Urize? Eh? Madirize? Ah, so so. Gurize? Ah, so so shamwari. Kwa chimika mamuke anazo mandirize. Ah, just kangaring maputi. Ah, ye, vape kangaring maputi chigo. Muna gana tu desbaranga na maulado tu kuza churungu jisina nubasa. Nya, no. Nishona kanga. Mungo kanga, ani gamu. Hmm? Kanga chibage. Ah, hey. So wili. Urize? Apana, pashaka zakuwa kwa kusu kangira mamu janzi. Ah, zanda chinjaka mapaundi kuti nditenge gas. I'm not going to land. Unaona nyika nekudzidza. Waidzidzi iwe. Haa zvakawanda. Kokudzosera kuti nawe gamu. Doti chibaki changu chizonhuwa maperfume amunozora. Nae, dimika makati ari maperfume kana kulandana mamuru. Haa tinauzombotiwana time yekutenga. Saka waitei. Nahapana gamu zvakanyanyonyanya taingodzidzawo nekuona nyika. Alright. Mm. Ava maidzidze yapa. Ah, ewa. Uku. Mm. Ah. Wakaipa uku. Mm. Haa. Ne? Tichiri kure gamu. Pakudisa wili. Mm. Tandakango dzidza ndechekuti vanhu vari uku vanorespectana. Alright. Ah, uku vanorespectana gamu. Alright. Vanorespectana kubva maonero, religious, emotions, feeling. Vanorespectana everything. Ah, zvekuti zvazvatoita zvekuti nekuti vanopinda chechi yanhingi. Yaipinda chechi yanhingi. Ya, uyu handigari naye. Na, iwe. Hakuna izvozvo. Ukakuna izvozvo. Alright. Kune vanhu vese. Ah. Vanhu vese. There is that respect for a human being. Alright. Gamu. Eh. Ende, rwaro rwatoti runyararo ya. Eh. Harunobva ipapo. Alright. Pakuremekedza nongodawa. Gamu maonero ake nangu. Nangu akasiyana. Kutoti, kana uri weMDC. Eh. Totoziva kuti unogara hautowirirane nevezani. Haa, ukazviko. Wezvakazoona masocial media zvaita akazvi vakarohwa, vakarovana here. Ndevekuno vairwa vaya. Alright. Ndevekuno vaya. Ah. Haa, veikoko chaiwo. Vanoremekedzana gamu. There is value for everyone. Hapana munhu anoti uyu wematatu ari apa. Hapana. Zvese zviriko. Even vasikana chaiwo isama kavo. Handiti kunoti kuti winter. Ukisama, ringo wakarwata kuno. Aumbonzo muna chiti tia. Yeah. Tia. Ndakaona kamatoro ndokuma picture twakasvika muti kati hey varikurarama here, varikurarama here ugogo. Gamu. Hakuna munhu ano. Hakuna munhu anyoridzira mumwe munhu muridzo. Handina hangu chandakaya nacho chinobatika. Asi zvandakadzidza izvazvo cheta. Gamu. Zviri right. Ah. Vatadza kuzongoona zvinyo. Zvandogara nditaura zviyavya. Zvekuti runyara rwako. Rinobva pakurespectana mama.